and the fast forward akafaiwa kudhara Chivenga. Tosaka muchinzwa nzvino tagogarisana takarambana kare kare. It's official firing ndo ingadaro taurika ingataurwa yestops your right. Chivenga akafaiwa. It's that simple. But hakoni kumufaya zvekumhanya. You can't fire him zvokumhanya. But here's the thing. The fact that une zodzo seni kana kuti semupostori bullet inokurova nemhepo yacho zvese if you don't use your brain. Chatambotaura zviya izvi. Munhu anonetawo Gamuza anonetawo munhu. For the third time anonetawo. Hey Chivenga. Hey Chivenga. Isi tuite. What are we doing? He's fired, Chivenga. Protocol svagai vanotidzidzisawo protocol. Indoiziva wangu cha. Unonyepera kudzungaira kana uri protocol inonzi green smile. You don't compromise. You cannot fight in public. It's treason vakuru. Whether it's your wife ukanzi mukadzi usamurambe motongogomera muripo because you are like property estate. You have to behave the rules of the game. Saka handizvishorini or anybody muZimbabwe asiri close to the power because what we see is deceiving. Is what we can talk about. But kana mukanzwa zvinenge zvichitaurwa, I gave an example the other day. There's a guy, director CPAM farm. Akataura kuti guys, I can't say much. Achiclear nyaya akati pane nyaya. Even elaborated why Chivenga akamhanya akachiti juu akaisa muhapwa Minister of Health. So there are many examples that we can be given, but tine dambudziko one, tine denial syndrome. But zvinonzi ramba waraira. Sometimes tinozoti zvataramba tomhanya futi but let's just understand kuti chinhu chakatoipa. Signor, Maria yakazouya here Maria. Mari ipi chari? Wakatika inini ndinoda kuti Chivenga andipe mari kuitira ndiite chibhasungata chake. Handizivi kuti Chivenga ane mari ipi. Mari yaChivenga ndinoziva yakabiwa naJinimbi naMary vachida kuita political. Aiwa isu handikubvunza. Iwe wakati Chivenga kana kuti ndimusapote ndikutoda kuti anditore andite popi wake. Okay, waita zvakanaka. Akazokutora here. Waita zvakanaka. Guys, ina handava kutombongwara. Ndoda kuti ndinyadziswe panapa. I'm not linked to Chivenga by any chance. Zvemari nechii zvese kana group randataura, I repeat, I was in that group 2018 full stop. Just to say kuti Chivenga ane vanhu kumashure. I don't know what is going on. Ndinganyepa. So I don't know. I hear you. Kuti ane bhegi. Saka mwari kuti ngaashandisewo bhegi zokushandisa kuita ED. But ED wacho makambomuna achisplash. Itsotsika. Unoshandisa mafrandi. Ndosaka akaisa ED yewetabwire kumberi. Mufana kuridiwa mari kwakati. Mufana kuridiwa mari kwakati. I don't know. I'm thinking aloud. Saka kana iri mari haipanani zvokumhanya zvokudaro. Asi handifungi kuti ane mari yainayo. But ini ndada nditaure kuti pfungwa dzangu ndamboda kuti nditaure ikagumira panzira. Chimbozamai, tsvagai kwete n'anga, kwete maprofita, kwete
tombovabvunza nyaya idzodzi. Tati vanhu vakuru vachembera papera basa, as long as asina kurwa nedamage. I know even if tete vangu dei vangu vari vapenyu, I think I wouldn't want to get problems nefamily yangu. But vakashaya tete vangu vanga vaine 103 years chemberedze muhighfields, so I know what I'm talking about. Vane data riko rokuti unotoshaya kuti kusaka tikutambudzikirei. Ngatichembere nhara, but kana tisingari it's okay, but kungotsvagawo komunhu ashayiwawo nenhau yandiri kunzwawo panapa vanhu vari kuti saka toita sei. Hatingati tapererwa tisati tapedza kwese, unless kana muchiona sekuti hakuna nebasa, but musasvorembodza neinozvi. Kana vana vadiki chaichaiva vafana ava, especially mukatsvaga league yevanhu vane vana vakasiya kumusha uko vasati vaona, vane 20 years 30 years asina kuona baba vake namai vake. Ivava vanhu ivava mukaunza paspace mumunzwa kuti vari kufungei. I'm just thinking aloud kuti sometimes kumbosewawo nemufutya kumbochinjawo musambo, but hatingangoti tapererwa tongonzwisa tsitsi chete, because kunzwisa tsitsi takangomira macomrades. Ndakambotaura kuti kana kumusha kwenyu kuine bhazi rinonzi rinosvika na12 midnight kana 2 am, richitodzoka mangwana same time. Kana wasvika pabus stop, nyange kuine zvidhoma, nyange kuine chii, kana wasvika pabus stop unotoburuka wototi Mwari think we accept that we are desperate. Guess what? Nekuti kuti mapepa ari kufamba, it's an understatement. Nhasi uno tiri kutaura nenyaya yeland, mangwana kune chimwe pamwe maybe kuembassy kunenge kwaane nebepa. Ndakanzwa umwe munhu anodiwa mukamubata mubvunze kuti akataura nyaya imwe panapa inondirwadza. Kwanzi kune tsamba yakaenda kumaembassies encouraging people, those who want to go back to Zimbabwe, kuti vapiwe mari vachapiwa muzafamu nechii. Ndakafunga kuti ari kungotaura senyaya, but ndakabata kuti zvaari kutaura zvimwe zvine musoro. But it then clicked kuti no, zvakamboitwa neBritain. Britain yakazviita ichiita maasylum seekers vanhu, in fact people general vanga vari muUK. But at this rate ikupa vanhu mari and all that. So what I'm trying to say is there could be a line up of strategies. Tisafuge musoro kuti chimbomirai musati, because kana riri bhanang'ana richangoita bhanang'ana chete. Better to be prepared for the worst case scenario. We need to be realistic. Havasi kudzora tsvimba, but ndopandiri kuti ini hangu ndofunga kuti bonana bone wake kumacomrades hazviite. Kana pastor chaicho anotsiurwa, the fact that you've got an anointing, you still need someone to guide you. Jesu anga aine vanhu 12 disciples, vanga vasingangomuteera, vakangobata hanzu to beef up, kuti ite quorum. Assistant chao chichaira rori kana uri captain, ari kutoshanda rimwe basa raari kutoshanda achingori paside. Saka the fact that you've an anointing, you still need someone to guide you kuti tofunga vanhu vakotsera musvondo pastor. Those people vanofamba nemapastor vaya vane pivotal role. Point I'm making ndekuti hazviite kuti pangoita munhu anongoita rogue onzi saka tomomudi tomuita sei. Hapana kukundikana kwakadaro so.